atiri kuita semurume nemukadzi, baba has the final say, handiti? Asi vanokupa nguva yekuisa pfungwa dzako, opinion yako. We are a team, muri kudiscussa maprojects amuda kuita. Motarisa finance dzenyu, motarisa situation yevana, motarisa baba ndo vane final say, havafaniri kuitirwa navo. At least you contributed your opinion ipapo, handiti? And make sure kuti pamene muchipanana ma-opinions hapana kushora mumwe. Mawedzi amunochuza kutaura ngave ari anoremekedzwa kuti uri kutaura nababa, because vana vanenge vachizvinzwa futi, vanotoredzera language iyoyo yamune muchitaura. One of the greatest gifts tamboitaura is security yevana. It comes from seeing their mom vachidiwa nekuprotectwa nababa. One of us was in the sutiri protected. Loving your wife also means protecting your wholesomeness. Was uri half kana usina mudzimai wako padhuze. Kuti wakazara unenge nemudzimai wako, sons how they should treat women. Saka kana uchirova mukadzi mwana achangorova mukadzi, kwaari zvine zviri normal, which is very bad. You must love them unconditionally. Muri yako ifarire, kwete kuti ndiifarire ngaiite zvakati, kupa ma-conditions. Hazvibvumidzwi izvozvo, asi izvo zvakataurwa naMwari. Handiti? They were raised in an environment yakanaka, saka vanhu vari kutoredzera hunhu hwababa vachiziva kuti kuna Mwari. Handitika? Hello? Amen. Hallelujah. Amen. Tritese here. Amen. Okay. Nyaya yekunamata kumba hatimboisiyo nekuti iri important. Kwangu kunotozikanwa kunzi time dzakati vese vari kuzvikoro nekubasa vanenge vamumba panofanira kuitwa munamato. Whether ndiripo pamba kana handipo, uripo munamato. Because